International conference. Tudakukuzivisayo urgently pano kuti pane motikari ine registration a DJ 9544 iri kutengesa ma CD asiri kutenderwa kutengeswa pano. And tell them that tonight is wonderful. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. My going goes. We want to appreciate this amazing worship ministry. Shall we put our hands together for that awesome worship, praise and worship? There shall be more opportunities tonight for us to just bless the name of the Lord together. I'm under instructions. I've been advised that tonight's program is power-packed. There's a lot going on tonight. Give Jesus a hand of praise. Hallelujah. I want to invite everybody to just bow your head and just speak to the Lord a little bit. And say, Lord, tonight I do not want to miss my blessing. I'd like your will to happen amongst us. Through every ministry, every presentation, everything that happens tonight, may the name of Jesus be honored. Let's just bow our heads and pray for a couple of minutes. If you're able to pray in the Spirit, pray in the Spirit for just a couple of minutes. Thank you, Jesus. Ritala la hoteria ne maha make soba huta leki ritela le hishe bahate misumaharu luku rela la mahate make sutela la hati kilo ruke biateka shababosa la hate melaharu lebebo husuti menande bosate. We bless your name. You're welcome in this place. You're welcome in this auditorium. You're welcome in this camp meeting. You're welcome amongst us tonight. We give you honor. Have your way. Have your say. In Jesus' mighty name. Amen. Somebody give Jesus another hand of praise. Hallelujah. Oh my God. Bless his name. My name is Pastor Josh Chigorimbo. I'm General Secretary of the AFM in the UK. General Secretary AFM UK. And I have an easy task just to help the program to move along. I want to begin by acknowledging everyone present tonight. Thank you for coming to this international conference. You will not regret it. Tell your neighbor, welcome, and you'll not regret it. Praise the Lord. I want to acknowledge every delegate, every dignitary, every leader from all the nations that are gathered in this venue. You're welcome. We trust you'll be blessed. Hallelujah. Amen. I'd like to invite a group from Mozambique. There's a ministry from Mozambique. We want to invite you to come on stage and bless this conference. And I'd like to advise in advance
the following groups to get ready. amaqembu alandelayo Because our time is of the essence, nguva yakakosha I'd like you to please to be ready toda in kuti good mugare time. makazvigadzirira. After the Mozambicans Shure memozambique will be Zim Praise. panouya Zim Praise. After Zim Praise Shure meZim Praise will be Sebastian Magacha. Sebastian Magacha. After Sebastian Magacha, Sebastian akapedza there will be Matthias Mere. panouya Matthias Mere. After Matthias Mere Mere akapedza will be Sipo Makaban. Sipho Makabane, the big fish. I have been advised Ndaziviswa zvekare that because there's a lot going on tonight, zvakawanda zvoda kuitwa nhasi manheru ano. I must apologize in advance. Tichada kukumbira regerero in advance. All these ministers Maministers avo can only give us one piece vanotipa rwiyo rumwe chete, at a time. ngoro rumwe chete, ingoma eyodwa. But I've been advised Kodwa ndichiswe njalo that when everything is done, konke sokwenzakele there shall be a gospel show. kuzwa le gospel show. Praise the Lord. So this is a foretaste. Yikuzwa nje inzwisa. Praise the Lord. Let's give it up for our brothers and sisters from the Republic of Mozambique. Let's appreciate, let's welcome them as they bring ministry. God bless you. Seu nome, Deus Pai, seu nome maravilhoso, seu nome conselheiro, príncipe da paz, seu nome, Deus, seu nome maravilhoso. Seu nome
Thank you, Jesus. Oh, thank you, God. Yes, Lord. We worship you. Praise the Lord. Awesome. Praise the Lord. Zim praise. Let's give it up for Zim praise. Zim praise. Praise the Lord. Hallelujah. Thank You and I are in for blessing tonight. you. We're going to be blessed. All the glory to God. Biri kuna Jesu. Vanotumira huroyi kuti vayare Tarirai dino kunda tokuna nekutenda Vanotumira minyama kuti ndiparare Tarirai dino kunda tokuna nekutenda Vanotumira meni kuti Tarirai dino kunda tokuna nekutenda Vanotumira kuti ndiparare Tarirai dino kunda tokuna nekutenda
What a message. Give it up once again. For Gatowe Zim maoko praise. sora Zim praise. Praise the Lord. Tinotenda. The message was, we overcome by faith. Tinokunda nekutenda. This is the victory that overcomes the world, even our faith. Tinokunda nekutenda. Brother Sebastian Magacha is in the house. Achisika. Praise the Lord. Mutenda. One, two. Hallelujah. Pane vakadzirira kurumbidza Mwari nekutamba here uko. Rufaro ita noise inopfuura ipapo. Pane vakadzirira here. Kunoku pane vakadzirira here uko. One, two. Microphone. Oh Lord, you raise me high. Oh Lord. Sing with me, sing. You can do better, you can do better. Say. Daifunga kutini. Karonga soro tang. Sambuzo. Kana uripo unetsoka dzako simuka ndione. Kumashure uko vari kwere uko. Oh Lord, you raise me high. Oh Lord. Sing me say. Oh Lord, you raise me. Say. Daifunga kutini. Zikaronga tsoro dzangu. Chakuzofa. Say, I see me. Makaditi. Muno narika ofumata. Vibaneni. Sabaneni. Muno disimu. Muno disimu. Somebody give a hand of praise to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus is in the business of lifting up the poor from the dust. Church, can we give it up for Matthias Mary? Hallelujah. Glory to God. We are continuing to be blessed tonight. Chimbo simudza chawina chomudenga timboona. Vari kufara chimbo jamba uchisimudza malevels mudenga so. Ndisawira wako ere uyo. Simudza chawina chomudenga timboona. Mwari wekudenga ngavakudzwe.
Udzari padhuze nosandisturba. Ndakuda kumbocelebrata. Mwari ngavakudzwe. Chimupa high five, mupe high five, high five. Chingomudza kuti tatova pano. Zvakutoitika. Tosimudza here. Vari kuti tisimudze, simudzai maoko. Simudza chawinacho mudenga timboona so. Chimasimuka mudenga munhu wese so. Chimboridza burutidzwe. Pita wandaifamba naye sikandisikewo ndiye wazondiramba. Pita wandaifamba naye sikandisikewo ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Handisikudzwai. Ndiye wazondiramba ini. Ndiye wazondiramba. Chimosimuka mudenga uchichamba chamba mudenga so. Chimboridza burutidzwe. Pita wandakanyurura mvura onyura ndiye wazondiramba. Pita wandakamira naye mumvura onyura ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Munhu wese chimbosimuka mudenga. Chimboridza burutidzwe. Judasi wandaityawo naye mundire mwechete ndiye wazonditengesa. Judasi wandaityawo naye mundire mwechete ndiye wazonditengesa. Ndiye wazonditengesa. Ndiye wazonditengesa. Ndiye wazonditengesa. Ndiye wazonditengesa. Chimosimudza maoko chiombere kuna Mwari so. Kumashure muri kwereko. Maoko mudenga so. Chimboridza burutidzwe. Wandakapa mwoyo wangu ndichiti ndagona ndiye wakaubaya. Wandakapa mwoyo wangu ndichiti ndagona ndiye wakaubaya. Uya wandaivimba naye ndichiti shamwari ndiye wakaubaya. Ndiye wakaubaya. Ndiye wakaubaya. Ndiye wakaubaya. Ndiye wakaubaya. Chimbombera maoko kuna Mwari so. Simudza chawinacho munhu wese mudenga so. Rufaro iri kwere. Simudza cheya mudenga timboona. Kwenyari pasaiti umudzodiwe. Simudza chawinacho mudenga so. Simudza chawinacho. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Saitiri muri kwere. Simudza chawinacho mudenga so. Simudza chawinacho munhu wese, munhu wese, munhu wese. Aratori. Usaivenda munhu shirikina. Munhu anakurasisa. Saivenda munhu shirikina. Munhu anakurambira. Saivenda munhu shirikina. Munhu anakurasisa. Simudza roko. Bimba na Jehovha Mwari wako. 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 Simudza chawinacho munhu wese so. Simudza chawinacho munhu wese mudenga so. Magadzirira ere kumashureko. Simudza chawinacho everybody. Simudza mudenga timboona
Vari kuti timbotamba chimborova imaoko so. Vari kuti timbotamba chimborova imaoko so. Jesus is Lord. Last but not least, we have a gospel musician, a man of God based from the Republic of South Africa. Shall we give it up for Baba Sipo Makabane? Church, give it up for the man of God. Enjoy. Boya
moya wangu, Funga funga kizio kizio yangu, si Yesu mimi. Funga moyo wangu. Funga mphefumulo wangu, Funga moyo wangu. funga moya wangu, Funga kizio funga kizio yangu, si Yesu mimi. Funga moyo Funga wangu. mphefumulo wangu, Funga moyo funga wangu. moya wangu, Funga funga kizio yangu, si Yesu mimi. Funga moyo wangu. Funga mphefumulo wangu, Funga moyo wangu. moya wangu, Funga funga kizio yangu, si Yesu mimi. What? Push, push, push. Put your hands together. Funga moyo wangu. Funga mphefumulo wangu, Funga moyo wangu. moya wangu, Funga funga kizio kizio yangu. yangu, si Yesu. Let's push it. Funga moyo wangu. Funga mphefumulo wangu, funga moya wangu, funga kizio yangu, si Yesu mimi. Funga moyo wangu. Funga mphefumulo Beautiful, beautiful. Come on, come on. Funga moyo wangu. Funga moyo wangu. Funga moyo wangu. funga mphefumulo wangu, funga moya wangu, funga kizio yangu, si Yesu mimi. Funga mphefumulo wangu, funga moya wangu, funga kizio yangu, si Yesu mimi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Glory to God. Oh, glory. Praise the Lord. Tell your neighbor, my soul is awake. My spirit is stirred up. And I'm going to heaven. That is an approximation of that message. Let's give it up for Brother Sipo Makabane from South Africa. Shall you give a round of applause for all the ministries that have blessed us this evening? So shall we give them a round of applause, church? banike Let's izandla appreciate shaya izandla them. rowe maoko trowe maoko Praise the Lord. tinotenda jesu ngavarumbidzwe. If you're still getting blessed, say hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Before I invite our leader to come forward, sati ndakumbira mutungamiri wedu auye kuno kumberi, there's a special request from the leadership of Lesotho pane chikumbiro chabva kuleadership yeLesotho that the brothers and sisters that are traveling together back to Lesotho, kuti hama dzavo dzinofamba pamwe chete sena kuLesotho they should gather at the chicken slicer tent
vanoungana pachicken slice tent straight after the service, soon after this service, not for some more chicken, kwete for machicken but for some consultations and kuti directions. vambotaurana kuti vachafambisa sei. At this juncture, my dear friends, Nenguva ino hama dzangu, it is my honor iyi mukana wangu wakanaka and my privilege thuba lami elihle to invite to the podium kuti nxuse lapha phezulu for a special assignment umsebenzi nje Reverend Dr. Frank Chikane, Reverend Dr. Frank Chikane, the president of the AFM President International. we-AFM Shall we give it up for International. our Singamtshayela international izandla leader? isiza Come on, ubaba. church. Let's appreciate Rwamawoko, Reverend Rwamawoko, Chikane as he Rwamawoko. comes to Baba take us to Chikane the next bachiya stage. kuzotora. God bless you. Hallelujah. It's not good to be called after the musician who has just gone down here. Hazvizi I nyore can't- kudanwa I can't- mushure memuimbi mukuru wakadai. Makabane, you can't compete with him. Hamugone kuita makwikwi nasipo makabani. Hallelujah. I'm here for a simple task. Ndiri pano kuti ndiite chinhu chakareruka. Firstly, there were a number of messages from the Lord this morning. Chekutanga pane izwi rabva kuna Jehovha mangwanani ano. And I can just summarize them after President of Zimbabwe led us in that service. Asi nekuda kwekuti inzwi rauya rakawanda ndichaita That rekuri. the Spirit has spoken in many ways. Mweya mutsvene ataura kwatiri And in nenzira a big dzakawanda. conference like that, this one, it's very difficult to get everybody say what the Lord is saying. Zvakaoma kuti mugone kuti munhu wese anzwe zvataurwa But naJehovha. the messages are very clear. Asi mashoko aya akajeka zvikuru. I'm the Lord and I don't change. I have sent you. Go in my power and strength. I shall be with you. Say what I put in your mouth, and I shall be there. Ndini Jehovha Mwari wenyu handishanduke. Endai nekuda kwesimba randakakupai ndichava nemi saJehovha Mwari wenyu. And hear what the Spirit is saying to you. Uye inzwai zvinotaurwa naMweya Mutsvene kwamuri. In the coming final harvest. Pagohwo guru iri renguva yekupedzesera. I would like to also thank Pastor Madzire, the President, Ndinodawo zvakare kutenda Dr. Madzivire, President we-AFM in for Zimbabwe. listening to the Spirit speak to him. Nokuda kwekuteerera kwavo kukutaura kwaMweya Mutsvene. The ministry that we had to take responsibility for the leadership of this country. Izvo zvatakawana kuti ibasa rakakosha kuti tiite sevatungamiriri vekereke munyika ino. May God bless you. Mwari vakuropafadzei. I've got a simple task to do. Zvandavinga zviri nyore chaizvo kuti ndizviite. Yesterday we called for our brother from Russia. Nezuro takadaidza mudikanwa wedu anobva kunyika yekurussia. And we missed him and couldn't have him. I hope he's here today. If you can raise your hand. Yeah, he is right there. We're going to have greetings from him. And after that, it will be our brother, Kerry Blake, from John G. Lake Ministries. Tichawana mashoko ekukwazisa kumudikanwa wedu akabva kunyika yekurussia. Hatisina kugona kuva naye muzuva ranezuro. Mushure maizvozvo
tichazopa kuna Pastor Derek veku-G Lake Ministries vazouya vatipe mashoko. For Russia, we had 3 congregations there. They have grown to 5. And our brother, and there are missionaries who work there. But our brother has got, if you can come through, sir, quickly, he will say a few words. He doesn't have to speak more than 3-4 minutes, and we are done. Our brother has got a particular vision that he shared with us, and it's a vision that goes beyond Russia into Ukraine and other neighboring countries in that region. Mudikanwa wedu uyu ane mashoko akanaka anoratidza kuti ane muono usina kugumira muRussia chete asi unopinda munyika dzinenge vana Ukraine nedzese dzakapoteredza. And then I said it will be important for him. They want to register the AFM in those countries. It is important for him to come and be with us and be part of the spirit of the AFM International. Saka ndakamuzivisa kuti chinhu chakakosha sezvo vari kuda kuregister AFM muRussia nekunyika idzi dzese kuti auye kuno kuinternational conference apinde mumweya weAFM International. Yeah, just a few minutes, greet us and just say what your vision is. I'm sure 3 minutes is good enough. Amen. Dobry wieczór, dorogie. Hallelujah. It is good to be with you, and greetings from our friends, brothers, especially also from my pastor in Ukraine. Zvinofadza kuva pamwe chete nemi ndinokuigirai rukwaziso runobva kuna mufundisi wangu nevadikanwi vari kunyika yeUkraine. A son of Zimbabwe, Pastor Henry Madava from Victory Church, Kiev. Mufundisi ivava mwana weZimbabwe vanoitwa mufundisi Madawa veVictory. It is wonderful to see how the Spirit has been moving over the last 100+ years after Azusa Street. Chinhu chinofadza kunge uri bande rezvakaitika mumagore 100 apfuura ekubata kwaMwari. And it's wonderful to know that we don't look back to the past, but we are aware that eternity is laid up here inside where the kingdom of God is, in the heart of every human being. There is eternity. Zvinofadzawo zvakare kuti udzokerere uchinobatanidzwa nekwakatangira nyaya iyi ine chekuita neumwari hwakaiswa mumunhu. And this message of the gospel of reconciliation with Father God is spreading through Ukraine and Russia. Zvinofadza kuti shoko rekuyananiswa kwemunhu naMwari riri kuita basa zvikuru munyika yeUkraine pamwe chete neRussia. A Ukrainian from the USA made it to the shores of Odessa, Ukraine in 1920, and from there the Pentecostal movement spread throughout the former Soviet Union, from Ukraine right through to Siberia. Kubva muna 1920 tichibva nepachitsuwa cheOdessa, mweya wePentecosta wakafamba muRussia ukafamba kusvikira muzvitsuwa zvese nenzvimbo dzakakomberedza. So our strategy for Apostolic Faith Mission International relationship and infrastructure development in the former Soviet Union Saka urongwa hwedu ndehwekuti tigadzire kufambiswa kwebasa reInternational reAFM International muSoviet Union yese is to walk with the Church of our Lord Jesus Christ, which is already established in the former Soviet Union, Russia especially, and from there the former 15 satellite nations as well, the CIS. Tichibva imomo tichienda neshoko rekuponeswa iri rakasoiswa kare munyika yeRussia tichinobata nyika diki dzinokwana 15 dzakakomberedza dunhu iroro. I have spoken to our long-term AFM missionaries in Russia and the Ukraine before I came here, and I give you their greetings as well. Ndakataura nevatungamiriri vechiapostora vari kunyika iyoyo ndisati ndauya kuno vakanditumidzira mashoko ekukukwazisai mose. There is a 3-point strategy development. The first is planting of new churches.
pane zano ravo rine dzingangoita nzira nhatu dzavari kuda kubata naro basa raMwari munyika iyi, with local leadership in charge by God's mandate of these new church plants. imwe yacho ndeyekushanda nevatungamiriri vakapiwa basa rekupfuudzira mberi kushumirwa kweivhangeri. The second strategy point is the incorporation of non-affiliated Pentecostal churches that are looking for better relationship, accountability, as well as also walking in partnership with the international body of Christ, especially in affiliation and relationship with AFM International. Nzira yechipiri ndeyekubatanidza mabato akasiyana-siyana ari kuda kuuya pamwe chete kuti adzidze mafambiro ari kuitwa neAFM International. I am happy to also announce that our first Ukrainian church to join is a church in the city of Kharkov, 2 million residents, about 60 kilometers from the border with Russia in East Ukraine. Ndinofara kukuzivisa kuti kune kereke imwe yekutanga muguta rinonzi Kharkov yakatoya ikapinda muchirongwa ichi chekubatana neAFM International muguta rine vanhu vangangoita mamiriyoni 2. Praise the Lord for his work in Russia and in Ukraine. The third point nzira yechitatu is to develop resources and to present resources which you have in Zimbabwe, in South Africa, in the AFM International family, and to make sure that this is available in Russian to the body of Christ in the former Soviet Union. nzira yechitatu iyi ndeyekuti titore zvinyorwa nemaresources zvinowanika munyika inenge Zimbabwe neSouth Africa zvoiswawo mururimi rweRussian pamwe chete neUkraine kuti zvigotenderedzwa munyika idzodzo dzigone kuverenga zvakanyorwa zviri kuitika kuno kuSouthern Africa. This is in partnership also with leaders who are leading works such as Empower 21 for the former Soviet Union, such as Pastor Henry Madava from Kiev in Ukraine, a son of Zimbabwe. Izvi zviri kuitwa mukubatana pamwe chete neEmpowerment 21 iya yamambonzwa ichitaurwa iri kubatanidza maboka ane chekuita nemudzi unodzoka kuAzusa kuti vanhu vese ava vashandire pamwe chete. Vari kunyanya kufara kuti basa iri riri kutungamirwa nemwana weZimbabwe vanoitwa Pastor Mandava vari kuUkraine. And I ask if it's okay if you join me with a final prayer for God's blessing upon the work in Russia and in Ukraine. Vari kuti dai zvaibvira taizogona kubatana pamunamato wokunamatira basa riri kuitwa munyika yeUkraine pamwe chete neRussia. And I want to ask you to join us in a prophetic declaration tonight. If you can stand up, is that okay? Vari kuti tinokumbira musumuke tibatane pakudaidzira shoko rechiprofita rine chekuita nekupfuurira mberi kwebasa munyika yavo yeUkraine. I have just arrived from Siberia, which is about 3,000 kilometers where I was, east of Moscow. Ndichangobva kusvika kuSiberia, nyika ine makilomita akawanda kuti ndizova kuno. The great missionary Hudson Taylor prophesied that a great revival will spring up from Siberia in Russia, and it will cover the earth. Ikoku kunzvimbo yeSiberia kune shoko rechiprofita rinoti kuchamuka rumutsiridzo revival yakakura ichatangira kuSiberia ichiuya kunzvimbo dzose. We believe the Holy Spirit showed him that day, this day as well, and what is happening here tonight included. Zvino tinotenda kuti ndimweya mutsvene akamuratidza zvaakaona zuva iroro uyewo nezviri kuitika pano kuti ibandere urongwa uhombe hwakakura huri kuitwa naMwari kuUkraine. And we want to raise our voice tonight and decree that Russia is deemed. Saka toda kusumudza inzwi rakasimba tichiti Russia yaponeswa. Jesus has paid the price. Jesu akabhadhara muripiro wose. The Father has reconciled the world to himself in his Son. Mwari Baba vabatanidza ukama hwavo nevanhu mumwanakomana wavo. And as ambassadors, we now plead with every man, Zvino isu semaambassador with every woman, tinoti varume vese nemadzimai ose to be reconciled with the Father, ngative vakadzoreredzwa paukama pamwe chete naBaba, to hear the word,
of their inclusion in Christ Jesus. zvese izvi zvichiitwa mumwanakomana wake Ishe wedu Jesu Kristu. My father, Leon, he had a dream many years ago where he heard the declaration, Russia is redeemed, Russia is redeemed. Baba vavo mumakore mazhinji apfuura vakava nechiroto chine mashoko anoti Russia yadzikinurwa, Russia yadzikinurwa. And Father, we pray tonight as one voice, as one body. And we declare your will. Tichinamata kuna Mwari nekuda kweRussia. And we declare your word, Almighty God. We believe, and thus we speak according to your word, the solid foundation upon we stand. And in him we move in this word reality and have our being. We live in this reality of redemption, of reconciliation, and we declare it over the nations of the former Soviet Union. Russia is redeemed. In Jesus' name. And Father, we call up your church to stand in unity and to understand that, Lord, as you have raised other great leaders such as Pastor Henry Madab from Zimbabwe, so tonight you are confirming your calling to the nations, to the uttermost parts of the earth, to Siberia, Lord, to Japan, to Australia, to South America, North America, Lord, that we will see great growth in 2016 and that we would see the breakthrough and the breaking forth of revival from the east to the west, from the north to the south, from the south to the west, from the west to the east, in all directions, Lord Jesus. We thank you that tonight we can represent your church in Russia and Ukraine and declare that they are not alone, but one body, one voice, one bride being prepared for one bridegroom, and you are coming back, and your church is Maranatha. And in the process, Lord, we want to bring the nations with us so that they may rejoice in their identity. Reconciled children, discovering their identity in the Father, discovering their identity as sons and daughters of the Most High God, in whose image we are created. Russia is redeemed in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I wish we had all the time Ndinoshuwa daita tine nguva to yakareba listen to all these blessed messages. yekuti tinzwe mashoko aya akaropafadza. Unfortunately, we don't have all the time. Eurombo nguva iyoyo I hapana. would like to thank you, sir, for the vision God has given you. The Lord bless you greatly, and will support you, will be with you, will pray with you. May God bless you. Before I ask, you can come, my brother. Before we get our brother Kerry Blake to speak, the Lord bless you. Vasati vatanga kutaura. I just want to tell you a story. Ndoda kukuudzai kanyaya The kadiki. president and others took me to the camp to go and see where the people come from. President nevamwe vanditora kuti tiende kumisasa uko tinoona kuri kubva vanhu vachiuya kuno And I kugotekwa. can't believe what I saw there. It's like a township. There's a township down there. Ndakatyamadzwa ndichiona rukesheni kwese There kwakapoteredza are uko. shops there, and they are cooking, and everything is happening there. Mastoro, matakshop kuri kubikwa. But what really struck me, it's not what they took me there for. Asi chanyanya kundibata hachizi izvo zvavanga vanditorera kuti ndiende I ikoko. must say that as I invite my brother, I'm sorry I'm taking your time now. When we went to the mountain there, Pataenda kugomo uko where the water is pumped up and down, kuri kubva mvura inozouya kuno. so we can have water, I found people on the mountain interceding for us. Ndaona vanhu vari pagomo vachinamatira musangano uno.
and they had not taken me for that. That's not what they took me there. hazvisiri izvo zvavanga vanditorera kuenda kugomo, But that to Tindione. me, that to me asi izvozvo kwandiri tells me zvanditaurira that this miracle, kuti munana uyu it's not a surprise. haufaniri kuva chishamiso. And I believe that the Lord has got great things to do Uye ndinotenda kuti Mwari vane zvikuru kuru zvekuita through us. kuburikidza nesu. And I would like to thank the church in Zimbabwe Ndoda kutenda kereke yemuzimbabwe for this ministry. nekuda kweushumiri uhu. I've never seen this amount of prayer and dedication, and people who don't come to the conference here but go to the mountain so that they pray for us whilst we are here. Handisati ndazviona kuti vanhu vanobva kumisha vorega kuuya pano asi vanoenda mugomo kunonamatira musangano. Pastor Madzire, we bless you and the church in Zimbabwe. May God bless you. Noropafadza vamadzire nekereke yose yemuzimbabwe. Our brother John G. I said John G. Lake. Kerry Blake came specially, flew in yesterday to come and be with us, and would like to give him an opportunity to greet us and speak on behalf of the ministry and the family. Unfortunately, we can't give you lots of time. You know, the Lord bless you. Mudikanwa wedu wakasvika nezuro tamupa mukana wokuti atikwazise nekutipa mashoko munguva diki yatingamubvumira nekuda kwechimiro chenguva. Greetings from the United States. Ndokuigirai kukwazisa kubva kuUnited States. And I want to give honor to Dr. Chikani, to all the office bearers, to all the ministers and members of the Apostolic Faith Mission International. We honor you and we thank you for this time to speak to you, and we bless you in Jesus' name. Tinopa rukudzo rwedu kuna Profesa Chikani, chechi yose nevatungamiriri vese. Tinokupai rukudzo nekuda kwebasa riri kuitwa. I brought with me a letter that was written by John Lake in 1911. Ndakauya nechinyorwa chakanyorwa naJohn Lake muna 1911. I'm not going to read all of it, but I'm going to read two main points. Handisi kuzochiverenga chese, ndichangoverenga mapoindi maviri chete. What John Lake started over 100 years ago, Zvakatangwa naJohn Lake zana remakore apfuura, along with many others that sacrificed. achibatsirana nevamwe vakazvipira. They are watching as the great cloud of witnesses the fruit of their ministry. Vakazvisvinurira sebande regore riya rezvapupu vachida kuona zvibereko zvekushumira kwavo. You are the fruit of that ministry. Iwe uri chibereko cheushumiri hwanaJohn Lake. So first off, we want to say, Saka chekutanga tinoda kuti my pastor, my mentor, mufundisi vangu was a man named Dr. Lester Summerall. vanoitwa Dr. Lake Sommer And he used to tell us, vaiwanzotitaurira vachiti, if you're going to pray, pray. kana uchida zvekunamata, namata. Don't be wishy-washy. Saite zvekutamba-tamba nenyaya iyi. If you're going to bless, bless. Kana wada zvekuropafadza, nyatsoropafadza. So I want you to join with me right now. Saka ndoda kuti mubatane neni iko zvino izvi. We are going to bless Takuda kuzoropafadza Zimbabwe. nyika yeZimbabwe. Tonight, Manheru ano, the devil's hold on Zimbabwe stops. kubata kwaSatani muZimbabwe kwaguma manheru anaya. Father, we thank you that you have given us the ability to bless. And we say now, in the name of Jesus, be blessed. Ropafadzwa Zimbabwe. Blessing means to be free, Kuropafadzwa kunouya pachena. to be healed, Kuporeswa,
to be prosperous. kubudirira. Zimbabwe's future starts tonight. Zimbabwe iri kuitirwa zvakanaka manheru ano. To be blessed means to have and walk in peace. Kuropafadzwa kufamba murunyararo nerugare. So we declare tonight Saka tiri kuzotaura shoko rine simba manheru ano. Zimbabwe will be ruled with righteousness. ichatongwa nekururama. Corruption will end. Uori huri kuparadzwa. The kingdom of God will be displayed through the people of God. Umambo hwaMwari huri kuzoratidzwa nekuda kwenyu imi vana vaMwari. And the captives will be set free. And avo vari muutapwa vari kuzosunungurwa. In Jesus' name, Muzita raJesu. so be it. Ngazvive saizvozvo. Amen. Amen. As you know, Sezvamunoziva, John Lake and his team of missionaries came here pakauya John G. Lake nemamissionaries kuno 1908 muna 1908 and started a revival that Africa is still experiencing. vakatanga revival yakaramba ichipfuurira mberi. There's been pockets. Ikaita mapoka. It's wavered and it's fluctuated. Ikazara nzvimbo yoyo yose. But in 1911, Asi gore ra 1911 he wrote a letter. akazonyora tsamba yaakanyora. And in this letter, he told the secret Zvino mutsamba iyi akataura chakavanzika of the powerful ministry of healing that he displayed here. chine chekuita nesimba ranga riri muushumiri hwake iye G. Lake. I looked for this letter for years, Ndakagara netsamba iyi kwemakore akawanda. and then I found it. Ndakanga ndamboirasa asi ndakazoiona. And it's very simple. Tsamba iri nyore chaizvo kuverenga. He says Anoti G. Lake that the secret of our success here in this ministry anoti chakavanzika chekubudirira kwedu muushumiri uhu is in that we teach our workers iri pakuti tinodzidzisa vatinoshanda navo to exercise the dominion of God kuti vashandise simba rechikuririra Mwari riri mavari through the Holy Ghost, kuburikidza namweya mutsvene, and that he has already put that power in them iye mweya mutsvene uyu akanga atogara akaisa simba iri mavari when they receive the baptism of the Holy Ghost. pavakagamuchira kubhabhatidzwa kwamweya mutsvene. He said, Anoti we do not follow the old way, hatiteeri nzira dzakare, maitiro akare which was to intercede for the sick. akanga ari ekunamatira vanorwara. We do not pray for God to come and heal as in the old days. Hatinamatiri kuti Mwari vauye kuzoporesa semanamatiro aiitwa kare, But looking into his face, asi tichitarira kudenga uku believing that he has baptized us with the Holy Ghost, tinotenda kuti iye akatibhabhatidza namweya mutsvene, and that we have received the power of God in Izvo that zva- baptism. izvo zvakaita kuti tigamuchire simba ramweya mutsvene. We command Taanaro simba ratinogona kurayira naro in the name of Jesus muzita raJesu the devil and his works to depart. kuti Satani namadhimoni ake zvitame. We do not beg, Hatikumbiri bodo, we exercise the dominion of God tinoshandisa simba rechikuri raMwari because we are here to represent him nokuti tiri pano kuti tizomumirira iye as Jesus did. sezvo Jesu Kristu vakaita. He said, Anoti, nevertheless, dear sister, there are instances when God will put intercession upon you. anoti asi pana hapo dzimwe nguva vadikani Mwari dzaanoisa mweya wokunyengeterera vamwe mamuri. But he says, Asi anoti
I am convinced that there is a secret and better place. ndagutsikana kuti pane chakavanzika chiri pane imwe nzvimbo, And that is in exercising the dominion of Jesus Christ. nzvimbo iyi chinhu ichi chokushandisa simba rechikuriri raMwari riri matiri, Exercising that dominion kushandisa simba rechikuriri iri over the devil and his sickness, pamusoro pemadhimoni neurwere. that when the Pentecostal movement learns how to do this, Kana vechipentekosta vadzidza kuti izvi zvinoitwa sei, it will put the ministry of healing miles in advance of where it is now. zvinofambisa kwazvo basa rekuporeswa kwevarwere. This is the secret. Ndo chakavanzika ichi, This is how he did what he did. ndo maitiro aakaita nawo zvaakaita. Here's another secret. Ichino chimwe chakavanzika, Here's how you will do what he did. ichino chamunogona imi kuita iye Jilek zvaakaita. Dr. Summerall used to tell us, Ndo zvataigara tiudzwa namudzidzisi wangu, dominion is yours. Take it. You have to decide. unofanira kutora sarudzo. Now I'm going to share something very quickly with you. Ndoda kugoverana nemi zvinokukurumidza. In 1981, Mugore ra1981, 35 years ago, makore 35 apfuura, I buried my first daughter. I buried her. okay, She died, my first daughter. mwana wavo musikana wokutanga akapfuura, She was 3 years old. anga ane makore matatu chete. The devil took her life. Satani akatora upenyu hwake, I believed in healing. asi ndaitenda mukuponeswa. I had been taught healing, Ndakanga ndadzidziswa nyaya yekuporeswa, but I couldn't make it happen quick enough. asi hazvina kukwanisika kuti ndizviite pamwanasikana wangu. So she died. Saka akapfuura akaenda kunaShe. When she died, we called every minister we knew, Paakashaya takadaidzira vashumiri vese vataiziva, trying to get one that had the guts and the power to raise her from the dead. tichitarisira kuti zvichida tingangowana ane simba rekudzorera mwana uyu kuvapenyu. And I couldn't even get them to answer my phone call. Ndakafonera vese vandaigona kufonera ndikataura navo. So my wife and I stood at that grave Saka ivo navadzimai vavo vakamira paguva remwanasikana and watched this small coffin go down into the ground. vachitarisa bhokisi remwana wavo richidzikiswa mubwiro. And as we stood there, Ipapo pavanga vakamira ipapo, I made a vow to God. ndakabva ndaita mhiko kuna Jehovha. I said, Father, Ndikati, Baba, there was no man for me when I needed one. apa handina kuwana munhu pandakanga ndichimuda. But if you will teach me the truth about healing, Aigona kundidzidzisa chokwadi chine maringe nekuporeswa. I will be that man for someone else, Ndichava munhu iyeye kunewo vamwe vachapinda nepandasvika, so that they do not have to have a grave like I do. So they won't have to have a grave. kuitira kuti varege kupindana nepandasvika paguva remwanasikana wangu. So I began searching healing. Ndakabva ndatanga kunyanyotsvagurudza pamusoro pekuporeswa. And that led me to a man named Wilford Wright. Zvikanditungamidza kuti ndinosvika pamurume anonzi Wilson Wright. His wife was Gertrude Lake, Mudzimai wake akanga achirwara chaizvo. John Lake's daughter. Akanga ari mwana wa John Gile. We started a relationship that lasted 7 years. Tikatanga ukama hwakagara kwemakore anosvika manomwe. At the end of that relationship, Pakupera kweukama ihwohwo, they passed the ministry of John G. Lake Ministries to me. vakabva vati basa raiitwa reushumiri hweJohn G. Lake Ministry rakabva ratorwa rikaiswa mumaoko avo. Because of a prophecy that Dr. Lake gave in 1934. Nekuti chiprofita chakanga chapiwa naJohn Lake muna 1934, That they believed that I fulfilled. vakabvuma kuti ivava ndo vaiva kuzadziswa kwechiprofita ichocho. Those 7 years, I asked questions and got to the bottom of things. Makore manomwe iwaya akandipa mukana wokubvunzisisa mibvunzo kusvika ndasvika chaipo pasi penyaya iyi. Then, in 1989, Ndokuchizoti muna 1989 I have another daughter. ndine zvakare mwanasikana mumwe.
and she fell from a second-story window. ndobva adonha kubva muimba second floor nepawindow kudonhera pasi And she fell head first onto the concrete. akanorovera pasi nemusoro. So I went to her, Ndikaenda kwaari and when I picked up her body, ndakasumudza muviri wake kudai so there was no heartbeat, ndakanga ndichinzwa kuti mwoyo hausisiri kupomba no breath. apa haachafemi, She was dead. akanga atopfuura. And there was nowhere to take her. Hapana zvandaigona kuita. If I took her to the hospital, they would take her away from me. Kwakusina kwokumuendesa nokuti kunyange kuchipatara vaingondidzosera vachiti atoshaya kare. But from 1981 until 1989, Asi kubva 1981 kusvika 1989 I began learning the truth about healing. ndakanga ndatanga kunyanya kudzidza pamusoro pechokwadi chine zvokuita nekuporeswa. And as I held her in my arms and began walking around the patio, Saka ndakamubata maoko angu ndichifamba-famba naye kudai. I said one thing Ndakataura chinhu chimwe chete over and over and over. chandakadzokorora ndichidzokorora ndichidzokorora. I began saying, Ndikatanga kuti in the name of Jesus, muzita raJesu you will live and not die. uchararama haungafi. In the name of Jesus, Muzita raJesu you will live and not die. uchararama haungafi. And I had to get louder and louder Ndikaramba ndichiwedzera ruzha rwangu pamashoko aya because the voice in my head nekuti inzwi rakanga riri musoro mangu was saying, raiti you're going to bury another one. uri kutomuvigawo zvakare uyu You're losing another one. watorasikirwa newechipiri. And instantly I relived my first daughter's funeral. Asi pakanguva ikako ndakabva ndatanga zvakare kuona rufu rwemwanasikana wangu wekutanga. But I decided, Asi ndakatora sarudzo yekuti not this time. kwete rwendo runo I'm not burying another one. handisi kuzoviga mumwe mwana. And for over 20 minutes, Zvikanditorera dzinenge 20 minutes I walked around that patio yelling at the top of my lungs. ndichitenderera ipapo ndiri daidzira pamusoro penzwi rangu. She was dead. Akanga afa zvechokwadi. Finally, I took her into my house, Asi ndakazopinda naye mumba set her up against the wall, and propped her up against the wall. ndikamugadzika akatsamira kumadziro. Knelt down in front of her and began pointing my finger at her again. Ndobva ndatanga kumunongedzera nechigumwe changu. And still kept saying, Ndikaramba ndichingoti in the name of Jesus, nezita raJesu you will live and not die. uchararama haungafi. Her head was down, Musoro wake wanga wakadonhera pasi kudai. arms by her side, no life. Pakanga pasisina upenyu zvachose. I yelled at her for another 30 minutes or so. Ndakaramba ndichidaidzira kudaro kwedzimwe 30 minutes. And then, Ndobva zvachizodai. all of a sudden, Kamwepo it was like someone punched her in the chest. zvakaita sokuti pana murova pano pachipfuva. She jerked, Ndobva asumudza musoro wake. opened her mouth, Ndobva asumuka maoko ake. and we watched her come back from the dead. Ndobva tamuona nemeso edu aya achidzoka kubva kuvakafa kuvapenyu. We watched her focus. Takatarisa nemaziso edu aya. And the first thing she said Chinhu chekutanga chaakataura akati, was, Daddy, I'm hungry. Dedi, ndaane nzara. So we fed her some bread. Tikamupa chingwa chekudya. Then we took her to the hospital. Ndobva tazoenda naye kuchipatara. And they verified that she'd been dead about 45 minutes. Ndobva vanokonfema madhokotera kuti ichokwadi mwana uyu anga atofa kwe45 minutes. After that, Zvapfuura izvozvi. there was no stopping us. Hakuna chakazotimisa zvakare. Since then, Kubva ipapo we kept searching. takaramba tichitsvaga. Wilford and Gertrude gave me names of people that John Lake trained. Tichitsvaga vanhu vaishanda naJilek nevaakatrena. And finally, Kusvikira pakupedzesera. one day I went to Houston, Texas, Rimwe zuva vaenda kuHouston, Texas. and found a woman that was in her 90s Vakanowana vamwe amai vakanga vamuma 90 years. that had been married Vakanga vakambororwa to the son nemwanakomana of one of John Lake's divine healing technicians. wemumwe akanga ari aishanda pasi paJohn Jilek asi ari kubasa rekuporeswa nesimba raMweya So I began asking her questions. ndikatanga kuvabvunza mibvunzo yakawanda. Finally, she just got tired of me asking. Apedzisira aneta nekubvunza kwangu. And she said, Akazoti all your questions would be answered if you just had the manual.
kana mibvunzo yenyu yese yaigona kupindurwa dai mukangowana manual. I said, well, that would be great, but I don't have one. Where is it? Zvainaka asika handina manual yacho, ndinoiwanepi? She said, I have one. Vakati ndinayo imwe yandiinayo. I said, can I see it? Vakati ndinokumbira ndiione. And she said, you can see it, Vakati unogona hako kuiona, but you can't have it asi haugoni kuenda nayo until I die. kusvikira ini ndaenda kunashe. So it took me 2 years Zvikatora makore anokwana 2 to pray her to death. vachimirira kupfuura kwamai ava kuti vaende kunova nashe. I wanted the manual. Vaida manual iyi. So finally, So mukupedzesera I got the manual. vakazowana manual iya I bhuku. began reading it Vakatanga kuriverenga bhuku iri. and began doing it. Vakatanga kuita zvakanga zvichitaurwa mubhuku iroro. And instantly, Kamwepo our success rate in healing doubled. kubudirira kwedu pakunamatira nekuporesa varwere kwakabva kwasumuka. And for over 9 months, Zvokuti kwemwedzi inokwana mipfumbamwe, every person that came to my home for prayer munhu wese wakauya mumba mangu kuzonamatirwa was healed. akaporeswa. 100%. Vese pa9 months idzodzo vakaporeswa. It didn't matter how they got it. Zvakanga zvisina basa kuti urwere vakahuwana sei. It didn't matter what it was, Hazvisina basa kuti urwere mhandoi, because I found out nokuti ndakazoona chinhu ichi Jesus made a promise to me kuti Jesu vakaita mhiko kwavari that who I put my hands on kuti ani nani wandichaisa maoko angu pamusoro pake shall recover. anoporeswa. He didn't say it had to do anything else with anyone else. Haana kutaura chimwe chinhu. And so I believe that promise. Saka ndakangotenda kuchipikirwa ichi. So we started teaching this teaching. Saka takabva tatanga kudzidzisa dzidziso iyi. We've taught it all over the world. Takaidzidzisa pasi rose. Tens of thousands of people. Thousands akawanda evanhu vakauya vachizodzwa dzidziso iyi. And it doesn't matter who it is. Hazvinei nekuti ndiani. The result is always the same. Zvinobuda ipapo zvakangofanana. Believers lay hands on the sick and they are healed. Kana ari anotenda akaisa maoko pamusoro paanorwara anoporeswa. Because Jesus keeps his promises. Nekuti Jesu anochengetedza zvipiko zvake. Since that time, Kubva panguva iyoyo we've seen tens of thousands healed. taona zviuru nezviuru zvichiporeswa. We've seen 9 come back from the dead. Me personally, I have. Takaona vanhu vanogona kusvika vapfumbamwe vachidzoka kuupenyu vanga vapfuura. In one service in South Africa, Mune imwe service munyika yeSouth Africa we had over 300 people with HIV confirmed by doctors healed. pane vanhu vanosvika 300 vakanga vane utachiwana hweHIV vakaporeswa zvakanokonfemwa nemadhokotera. There is no sickness, no disease that can stand against the name of Jesus. Hakuna chirwere chinomira pazita raJesu Kristu weNazareta. And it doesn't matter whose mouth his name comes out of. Uye hazvina basa kuti muromo wani wataura izvi. As long as they're a believer. Kana angori mutendi chete. How many believers are here? Pane vatendi vakawanda zvakadii pano. Then he's talking to you. Ari kutaura kwamuri. I've been discussing with President Berger, Ndamenge ndichikurukura naPresident Berger. and we have agreed Tikawirirana that over the next year or so, kuti pagore riri kuuya iri kana zvingangotiraudzirei I will be in Africa a lot more. ndichange ndiri muAfrica kwenguva yakawanda. He has graciously offered to take me around to introduce me to the AFM pastors. Zvino ivo vandiitira nyasha dzekuti vati vachapota vachinditora vachinondiintrodusa kumapasta eAFM akawanda. And to bring them together so that we can bring John Lake's teaching back to the AFM. Zvichabatsira kuti vafundisi ava tivaunze panzvimbo imwe chete zvobatsirawo kuti ministry yaJohn G. Lake idzokere zvakare muAFM. It's the same message, Shoko racho ndo rimwe chete iroro. the same power, Simba ndo rimwe chete iroro. gets the same results. Ende rinoburitsa zvakafanana. And the secret is very simple.
zvino chakavanzika chiripo chiri nyore kwazvo. If you are born again, Kana wakazvarwa patsva and especially filled with the mighty Holy Ghost, wobva wazadzwa namweya mutsvene, then you are saka utori God's sons, vanakomana nevanasikana vaMwari. man's servant. Man's servant. You serve men. Unogona kushumira vanhu. And you are the devil's master. Ende uri muparadzi waSatani. And he will bow his knee Ende iye Satani achapfugamisa mabvi ake aya. if you will walk in the authority that Jesus gave you. Kana chete ukangofamba musimba rechikuriri rakapiwa naJesu. And never quit. Worega kudzokera kumashure. Worega kudzikira Never pasi. give up. Worega kuti handichazvida izvi. Never take excuses. Wobva waregedza kuzvitora nyore. Stand until you get victory. Mira kusvikira dhikiri yaMwari yapfuura mauri. And if you stand, Kana ukamira, he will stand with you iye anotomira newe. and bring him glory. Obva zvomuigira iye rumbidzo. So we are bringing Saka tiri kuuya the teaching back. nekudzidzisa uku zvekare kuno. We will be all through Africa. Tichafamba neAfrica yose. We're bringing our Bible school here. Tichienda kumaBible schools kunyange ari muno. I know that officially Ndinoziva kuti pamutemo chaizvo I'm not a member of the AFM handisiri directly member yeAFM. or the AFMI. AFMI. Hopefully we can remedy that. Asi izvo zvinogona kugadzirika izvo. But we want you to know Asi ndoda kuti muzive that I don't want anything from you. kuti handina chandiri kutarisira kuti ndiwane kubva kwamuri. I only come to pour out to you, to help you, and to get you to walk where Jesus wants you to walk. Ndangouya chete kuzotaura nemi nokudurura kwamuri nekukuratidzai kuti Jesu angafamba sei nemi. So now, as I hand the mic back to Dr. Chikani, Saka ndakudzorera nguva iyi kune vandipa. I just want to make this simple statement. Ndoda ngoita kutaura kwakasununguka kwakuri nyore. Before all of you as witnesses, Kuti yamuchaita imi zvapupu kwairi mese. I present myself Ndinozvipa ini as your servant, semushumiri nemushandiri wenyu here to serve the AFM, kuti ndishumire chechi yeAFM the AFMI, neAFMI with no expectations. pasina chandiri kutarisira kuzowana bheki. I just want to serve you. Ndoda kungokushumirai vadikari. As he comes, I'll make one statement. Pavari kuuya ndakutaura mashoko ekupedzisira. I know I can't see most of you, Ndiri kuona kuti vazhinji venyu ndiri kukuonai. but I'm going to ask you a simple question. Asi ndoda kubvunza mubvunzo uri nyore. How many of you Vangani venyu have pain in your body? vari kurwadziwa munyama dzavo chaidzo? How many of you have been diagnosed with a disease? Vangani venyu vakataurwa nanachiremba kuti vane chirwere chiri mumuviri yavo? What I'm about to do, Zvandauda kuita iko zvino izvi. we do all over the world. Tinozviita izvi kunyika dzese. The result is always the same. Ende zvinobuda mukunamata kwedu izvi zvimwe chete. When I was in Peru, Pandanga ndiri kuPeru, I asked the same question. ndakangobvunza iwoyu mubvunzo wandabvunzawo. 300 to 400 hands went up. Pakasumuka mazana matatu anenge mana emaoko akasimudzwa. I did then Ipapo ndobva what I will do now. ndaita zvandaakuzoita pana. At the end, Pakupedzisira kwazvo, I asked how many have been healed. ndikabvunza kuti vaporeswa vangani. 400 hands went up. Maoko mazana matatu anenge mana akasimuka zvekare. It is normal now Izvozvo zvinotogona kuitika pano for 100% to be healed. kuti vese vari kurwara vaporeswe, Because Jesus is the healer, nekuti Jesu ndiye muporesi and he healed them all. akavaporesa vese. So now, Saka ko zvino in Jesus' name, muzita raJesu I take authority ndakutora simba rechikuriri over every spirit of pain, pamusoro pemarwadzo ese, every false spirit of pain, mweya yese yakaipa yemarwadzo, every spirit mweya yese
that is against the Spirit of God. inoramba inopokana nemweya waMwari. I take authority over you now. Ndinotora chikuriri pamusoro pako In the name of Jesus Christ, nezita raJesu Kristu. you will not manifest. Hauchazozviratidza zvekare. You will simply leave. Uchangobuda iwe mweya wetsvina. So in the name of Jesus, Saka kana iro zita raJesu iri, sickness, iwe urwere, disease, kumarwadzo, pain, marwadzo, addictions, zvese kunge munhu anonwa doro zvekuti haagone kurega ma-addictions, mental anguish and grief. zvinotambudza mundangariro, In the name of Jesus, nezita raJesu. go Buda uende now. iko zvino In Jesus' name, nezita raJesu. be healed Sunungurwa, poreswa iko zvino. now. Zvino nezita In raJesu. Jesus' name. Nezita raJesu. Now, Iko zvino check yourself. How many were healed? Show me your maporeswa hands. vangani? Show me your hands. Simudzai maoko enyu. You look around. Yes. Look around. Tarisai Who did muone. that? Who did that? Who Tarisai. did that? Tarisai. Jesus. Jesu. No man. Jesus. Kwete munhu asi Jesu. He touched you Ndiyakubatai. because he lives in you Nokuti anogara mamuri. and he wants you free. Ende anoda kuti muve vakasunungurwa. And now he wants you to set others free Saka iko zvino akuda kuti nemiwo musunungurewo vamwe. the same way. Nenzira yakangofanana nezvandaita In izvi. Jesus' name. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We couldn't have gone past this without listening to it. Tisingagone kupfuura chikamu ichi tisina kuteerera kumashoko aya. And I just want to say to Kerry Blake Ndoda kungoti kuna Kerry Blake that if you are John G. Lake, you are AFM in any way. vari kuti kana ungoriwe kwaJohn Let's G. give Lake him a utori big hand. mu-AFM. Let's give him a big hand. Tiwape maoko. And this is a beginning of a great ministry we're going to work together on. Uku kutanga kweushumiri hukuru hwatichashanda pamwe chete mahuri. And I believe the Lord is going to do great things. Tinotenda kuti Mwari vachaita mabasa May makuru. God bless you. May God bless you. Wow, isn't God a wonderful God? uNkulunkulu omangalisayo. Give God another hand of praise Shayeleni izandla for the uNkulunkulu. deliverance, for the healing, Siliswa for the lokukhululwa. presence of God in this Khona church. benkosi. Oh my God. We're in for more blessing. Lesibusiso esehlileyo. At this juncture, Ngaleli thuba it is my exquisite honor kuyithuba lami njalo elihle to invite to the podium unxusa ngapha Dr. Khwarabi uDokotela uHwarabi for an amazing phase he's going to take, he's azobamba going to umsebenzi. conduct. Let's appreciate the man Asijabulele of ubaba God as he uDokotela comes over. uHwarabi esizothatha indawo. Praise the Lord. Ngegama likaJesu. Praise the Lord. uNkulunkulu makathunyiswe. Give God a hand of praise this evening. Come on, you can do better than Ngenza that. ngcono lingenza ngcono nalokho. Praise the Lord. Praise the Lord. Please allow me to say all protocol observed Mari ngivumele ukuthi sengikhonzile zonke izikhundla so that we can save time. ukuze silondoloze isikhathi. I have a short but very important task to do. Ngile thuba endinikwe ukuthi ngenze okufitshane kodwa qhakathekile. At the end of our seminars in Harare, Lapho sigqiba amasemina ethu eHarare, we had elections saba lokhetho and new office bearers of AFM International were elected. abaphathi bomsebenzi ku-AFM International bakhethwa. Now all the things that we have been doing are very, very important. Konke esikwenzayo qhakathekile. But
Tonight we are going into a very, very important exercise Asimanero ano tikuenda pachitiko chinokosha of commissioning and inducting our leaders suma no kuisa babasa watungamiri vedu who will lead us the next 3 years. vachatitungamira kwemakore matatu ari kutevera. John Maxwell says, John Maxwell anoti organizations, ma-organization they rise or fall in the hands of the leaders. anosimuka kana kudona maoko evatungamiri. So for this big church, Zvino pakereke ombe akadai we need leaders. tinoda utungamiri. And God has given us one. Mwari ndokubva vatipa vanhu vakadaro. And this evening we are going to bring them before God. Manheru ano tichavaunza pamberi paMwari. I just want to remind you as AFM. Ndoda kukuyeuchidzai seAFM. And I always want us to remember this one thing. Ndoda kuti tirambe tichirangarira chinhu chimwe chete ichi. From the inception of this church Kubva pakuvambwa kwekereke ino to this day, kusvika nhasi there has always been leaders. kwanga kuine vatungamiri. You know, this church just didn't exist. Iyi kereke haina kungovapo. And we are not just having leaders today. Hatingotangi kuva nevatungamiri nhasi. And it's my prayer Munamato wangu that we should never forget kuti tirege kukanganwa those who have come before us. avo vakatitangira. Personally, Ini pachangu I had a privilege ndakava nomukana wakanaka from Baba Kupara until now. kubva kuna baba kupara kusvika I zvino have known all the leaders of Zimbabwe. ndakaziva utungamiri hwese hwezimbabwe. With Baba Kupara, it was just a matter of days in Johannesburg at Holiday Inn where we had some leadership meeting. Nababa kupara takasangana Holiday Inn Johannesburg patakava noutungamiriri. Baba Mbenge, I saw him after retirement. Baba Mvenge ndakavaona vabva He pakuritaya. visited me in Botswana. Vakandishanyira kuBotswana. And I had a ground where I had to put up a 2,000-seater building. Ndaiva neground randaida kuisa building inopinda vanhu 2000. I said to him when he was there in Gaborone, Ndikati kwavari nokuti vaivako I kuGaborone. said, I need a miracle, of prayer for a man like you. Ndinoda murume munhu waMwari anonamata sewe. An old man Musharukwa who has got no, many things in his heart. asina tunhu twakawanda mumwoyo make. And there was another old man. Pano mumwe musharukwa zvekare. By that time, he was 81 years old. Nguva iyoyo waiva nemakore Now 81. he's over 100 years. Iko zvino adarika zana remakore. Pastor Mutisani. Pastor Mutisane. I said to the two of them, Ndikati kwavari vari vaviri. Pastor Mvenge, Pastor Mvenge, you open with the word of prayer. You open with the word of prayer. mofura nomunamato. Pastor Mutisani, Pastor Mutisane, close with the word of prayer. mofara nomunamato. We went into a bush Takaenda kusango that was offered to us as a church plot. takapiwa I sechurch said, plot. before caterpillars touch these trees, Ngati mina makatapile ngatindi you stata. two old men, you pray here. for the miracle. Lina badala kulegana. Today we are having a 2,000-seater building on that plot. Namhlanje se 2000-seater building kulelo plot. This evening, Ngani ntambama we still have the same Venge here tonight. siselo kufanayo. And we have Manyika here tonight. Sinomanyika Those nomvengo two kufana. old men, Laba badala they are bobabili seated somewhere there. bahlezi phakathi la. I'm going to call them Funa ukubabiza when we induct this leadership. ukuthi They are the ones that are going bazeqhubeza to pray lobu tonight. bukhokheli. Come on, give God a hand of prayer. Dumisa inkosi ngezandla zenu. I'm just going to read 2 scriptures. Ngizobala imibhalo emibili. I'm not going to preach Angizi kushumayela. because we definitely have to respect time. Kumele sihloniphe isikhathi. The first letter is 2 Timothy, Ncwadi yokuqala uTimothy wesibili, chapter 2, verse 1 to 4. sahluko sakuqala verse 1 kusiya ku4. And please remember, Ngicela likhumbule lokho. I was told by Professor Chigani, Ngitshelwe uProfessor Chikane Baba Geshwen was supposed to be the one doing what I'm doing now. ubaba uGeshwet kuyokokade kumele enze lokho engikwenzayo But he manje. has not been able to come. Kodwa ke nilisanga ukuza. Now, tonight, Yikho ke ntambama I'm putting on the shoes of an old man. ngimbethe izicathulo zomdala. Baba Mbengi, you just remain there, I'll call you.
baba umvenge hlala lapho Now I'm ngizokumema putting on the shoes of an old man. ngigqoka izicathulo zomuntu omkhulu So I'm an old man tonight. ngimuntu omdala ntambama For the time that has been allocated to me. ngesikhatshana I'm engisiphiweyo standing here on behalf of Edgar Geshwen. ngimilapha ngimele ubaba ugeshweni I'm saying that for a reason. ngitsho lokhu ngesizathu. Paul was writing to Timothy. Paul ayinyorera Timotheo. And tonight I'm going to seek to speak to people. Some of them may be, I'm not too sure, but they may be older, I may be older than them, but they are real elderly and they're my seniors. manero anchataura ku vanhu vamwe vanogona kunge vari vakuru kwandiri vamwe vanogona kunge vari Now, vadiki. where Paul said to Timothy, my son, I'm going to call this, men of God, my sons. Paul akati kuna Timothy mwanakomana wangu neniwo ndichati kuvasharukwa ava vanakomana vangu. Because it's not Parabi standing here, it's Edgar Geshwen. Handisi ndakamira pano kwarabi asi ndi kushweni. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 4. Mavhesi ndidzo ndima dzataurwa. Verse 1 Paul says, Paul anoti pavhesi 1. therefore my son, naizvozvo mwanakomana and I wangu want to say to them, ndoda kuti kwavari therefore my sons. naizvozvo vanakomana vangu. Hallelujah. Be strong Iva nesimba in the grace that is in Christ Jesus. munyasha dziri muna Kristu Jesu. I have written here in brackets Edgar Geshwen. Ndokubva ndaisa mabrackets Edgar Geshweni. And the things that you have heard of me pazvinhu zvawakanzwa pamusoro pangu among many witnesses, zvapupu zvakawanda the same commit thou to faithful men, izvozvo zvinhu zvipe kuvanhu vakatendeka who shall be able to teach others also. vachagona kudzidzisazve vamwe. Verse 3. Verse 3. You therefore iwe naizvozvo endure hardships tsungirira as pamatambudziko a good soldier of Jesus Christ. somusoja kwayo wajesu kristu. Verse 4. Verse 4. No man who wars hakuna munhu anoenda kunorwa kuhondo entangle himself anozvipinganidza with the affairs of this life, nezvinhu zvenyika ino kana that he upenyu may hwenyika ino, please him asi anoda kufadza uyo who has chosen him akamusarudza to be a soldier. kuti ave muto. The second scripture, ndima 1 yechipiri Corinthians chapter 3 verse 10. kwavasekorinte vakukara chapter 3 verse 10. This is Paul to the Corinthians. pauli kwavasekorinte Verse 10. indima yeshumi According to the grace of God, kuhambelana nomusa kathixo which is given unto me engiwunikeziweyo as a wise master builder, njengomakhi okhaliphile have laid the foundation, ngisibekile isisekelo but let every man ngakho-ke lo lalo muntu take heed how he builds thereupon. ananzelele ukuthi wakha njani phezu kwalesi sisekelo. Verse 11. Verse 11. For other foundation can no man lay ngoba asekho isisekelo esinye singamiswa ngumuntu than that is laid, ngaphandle kwaleso esimiswe which is Jesus Christ. esingujesu kristu. These are the scriptures that I would like to bring over to our leaders this evening. izingwalo emfuna ukuziletha kubakhokheli bethu ntambama And also to remind them njalo ukuthi and mbakhumbuze remind ourselves. lokusikhumbuza thina sonke. Before us came men of God. phambi kwethu sandulelwa As I ngabantu have said, bakathixo. Reverend Kupare, yikho ngikhulume ngobaba ukuphara, Baba Mvenge, yazi baba umvenge, Baba baba umanyika. Manyeke. And this morning we were told of Zachariah Manamela. namhlanje sitshelwe ngozakariya manamela. People like Baba Mtemberora, who has gone to be with the Lord. abantu abanjengobaba umthemererwa We had asibahambuka men kwale like nkosi. Richard Ngidi. abantu abanjengo-richard ngidi We had presently Edgar Geshwen. lo edgar geshweni. Some of these men of God have gone to be with the Lord. abaningi babo Some sebadlule have emhlabeni remained. kodwa abanye For basekhona. us to be where we are silokhu esikhona is because we have taken over from this man. ngoba sithethe kibona aba bantu. And the journey is on. uhambo lusekhona. But let us build on what they have built before we came. asakheni kulokho abasakhela khona singakezi. And I'm going to be calling these servants of God. ndichadayidza ava varanda vamwari But before they come, asi vasati vauya I want to say to Professor Chigane, ndoda kuti kuna profesa chikane I always speak to him, and
even, I think yesterday or today, and I want to speak to him in the presence of all these many people. ndinogara ndichitaura kwavari zvimwe nezuro nanhasi asi nhasi ndoda kutaura kwavari pamberi pevanhu vose ava. I want to say to Professor Chigan, ndoda kuti kuna Profesa Chikani, over the years, pamakore apfuura God prepared you to become the father of AFM at this present age. Mwari vakakugadzirai kuti muve baba veAFM kusvika nguva ino. It's not about the age. Hazvinei nezera, It's about the assignment that God has given you. asi nebasa Mwari ravakakupai. It's not that other people cannot lead, Hazvirevi kuti vamwe vanhu vagoni kutungamira, but for this present time, asi panguva ino you and Kahiso, imi naKahiso, God's finger is upon you. munhu He waJehovha uri will pamusoro penyu. release you at his own time. Vachakusunungurai nenguva yavo, But for now, asi iko zvino, iko zvino God's finger is upon you. munhu waJehovha uri pamusoro penyu. It's not that we like them. Haisi yai kuti tinovada, That's God's choice. asi sarudzo yaMwari. I'm going to call upon our fathers. Ndichadaidza vana baba vedu. We had thought maybe we'll have some pillows so that they can kneel on. Are they there? I've been looking for them. Pane mapilos okuti vapfugame pamusoro pavo. I thought maybe you have dodged me. Ndafunga kuti mandinzvenga. I salute you in the name of Jesus. Ndinokuremekedzai muzita We raJesu. have the pillows. Uyai nemapilo. Please bring them. I think, Baba, we have to come up so that everyone Yeah. can see. Bring those pillows. Hanzi uyai nawo kuno kuitira kuti vanhu vese vaone. You are a faithful servant. Muri murandakadzi God akatendeka. bless you. Mwari Thank vakuropafadzei. you. Just put them there. Aisei ipapo. Now, before I call them, Ndisati ndavadaidza, we had elections in Harare, takaiva nesarudzo kuHarare. and from the previous, office bearers, Kubva kune vakanga vachitungamirira, we have Dr. C. Murefu tina Dr. C. Murefu and Pastor B. Makana, na Pastor B. Makana, who are outgoing, members of the AFM International Office Bearers. vari kubuda semamembers eAFM International Office I Bearers. stand here on behalf of the AFM International Ndakamira pano ndakamira AFM International. and say to my two brethren and their spouses, Nditi kuvarume ava nemadzimai avo, before we do this induction, tisati takumikidza ava, we want to say to you, thank you very much toda kuti kwamuri tinokutendai for zvikuru the services that you have rendered. nebasa ramakaita. It has not gone unnoticed by God. Harina kungoendera pasina pamberi paMwari. And this evening, Manheru ano on behalf of AFM International, ndakamira AFM International with the powers bestowed upon me whilst I'm at this stage, nesimba randakapiwa ndakamira kumusoro kuno, I'm requesting you to stand where you are. ndinokumbira musimuke pamuri Quickly. nokukurumidza. You must know it's the old man Geshwen speaking now. Munofanira kuziva Mama kuti Refu, please stand. Where are you? ndimudhara Geshwendi vari kutaura manje. Mama Khana. In the name of Jesus, may our God, who is faithful, who is just, bless you abundantly. In Jesus' name, amen. Now, with all due respect, No rukudzo rwangu rukuru, I want to call upon ndoda kusimudza kana kudaidza our newly elected AFM International office bearers. maoffice bearers matsva akasarudzwa muAFM International. I'm calling upon my bosses, Ndiri kudaidza vakuru vangu, but as a servant this evening, asi somuranda manheru ano I've been bestowed with power and responsibility, ndapiwa simba. and I would like to request them please to step up. Ndichavakumbira kuti vasimuke And vakwidze that they kuno come with their spouses. pavari kuuya nemadzimai avo. It may be a challenge to go up, but we need our mothers to come up. Tinoda kuti nanaamai vakwidze kuno I'm kumusoro. calling upon the president of AFM International, Ngizabiza ngapha umongameli weAFM International, Professor
Frank Chikani, Professor Frank Chikani with Mema Chikani. nomama uChikani. Please help them to climb the stage. Bas- And just give a hand. Give a hand. Basizeni ukuza ngapha phezulu siqakeze. I wish, if possible, we can stand on our feet and Ye- salute them as they come. Nxa kusenza simeni ngeenyawo sibahloniphe uma besiza. I would like to request Ye- some chairs whilst they are coming. Ngizocela izitulo lapho besiza. They can't just come here and stand. They have to sit. There is a time that they will stand. Bangeze beza ngapha bame kulesikhathi And, abazokuma and ngaso. following, Olandelayo I would like to call upon Dr. A. Mazire ngizomema uDr. Eimadzire with Amai. nomama. Please help them to come up. Basizeni ukuza ngapha. Okay, fine. Kulungile. Then I would like to call upon Ngizothanda ukubiza Pastor George Makrobo with Amai. Pastor please. George Matlobo nomama. And lastly, Okugcina I would like to call upon ngizobiza Pastor umfundisi J.R. Kusimile. and J.R. Mema Kusimile. Kusimile nomama. Please take your seats. Thabathani indawo zenu. Now, Manje they are just as I have called them. bayilokhu njengoba ngibabizile. Baba Chigane Baba Chikane was elected. vakasarudzwa. I was not there at the elections. I was running the ladies' elections. And let me ask Baba. Ndakanga ndisipo pama elections nchitisa ana amai. I knew it happened that way, but I just wanted to confirm. Na ndinoziva zvakaitika sina ishla kunyatsova nechokwadi. He was voted as the president of AFM International unopposed. I expected that, although I was not there. Vakavhoterwa pasina anokwikwidza kunyange ndaizvitarisira. The same thing at the ladies, elections, Zvakangofanana nezvakaitwa kusarudzo yana amai which I was managing. yandaitungamirira. Mema Chikani Mama Chikani was elected vakasarudzwa the chairperson kuti vave mutungamiri of the ladies of AFM International. weboka raana mai AFM International. No, listen, Teererai, unopposed. pasina anokwikwidza. That's why I'm saying Ndo saka ndichiti it's not that people are afraid to oppose them haisi nyaya yekuti kutya at kwevanhu elections, pasarudzo, but they are the leaders of AFM International for now. asi vatungamiri veAFM International panguva ino. It's not a man's wish, Hakusi kuda it's not a kwomunhu, man's desire, hakusi kushuwa kwomunhu, that's God's plan. asi urongwa hwaMwari. Now, where is Baba Mvenge? I don't know how we will help him too. He can't. Are you sure he's not here? He was here. He has left. Okay, fine. Baba Manyike is here. Now, I'm going to call, this is within my powers.
lokhu kusemandleni ami but not just out of my desires. hatshi ngenxa yezifiso I zami believe I'm directed by God to do this. kodwa njengoba uNkulunkulu engikhombela ukuthi ngikwenze I'm calling upon ngiyabiza the presidents of different countries umongameli bamazwe achiyeneyo and representatives where the presidents are not here. labameli lapho kungena mongameli I would like you to come and stand here ngizothanda ukuthi lize kuma phambili lapha quickly, my brethren, masinya to bazalwane stand for your countries, limele amazwe enu to come quickly. wozani ngokusheshsha Now, for South Africa, kwabe South Africa Pastor Laporta, if you are here, please come. Because Pastor Laporta nxa ukhona woza and for Botswana, I will ask Pastor Mogokwani's fees here because the president are eBotswana here. Pastor Mokwani eze And for ngapha Zimbabwe, I'll call Pastor Chiangwe eZimbabwe ozamela iZimbabwe umfundisi because Chiyangwa President Mazire is here. Quickly, ngomongameli sirs. uMazire ungapha All presidents or representatives. umongameli kumbe abameli babo The reason why I've called you to come to the front chikonzero ndakudaidzai kuti muye kumberi is all presidents or representatives of different countries semapresidents kana kuti vamiriri vavo munyika where dzakasiyana AFM is. uko kwasvika AFM Even the affiliates, our dear father from Congo, if he's here, please come. kunyangwe wokukongo vaya Even vatyikidzana navo even the affiliates should come. vatiri kutyikidzana navo ngavauye This year. Now, I've called upon you ndakudaidzai to stand here kuti mumire pano to affirm to us kuti as mupupure the broader kwatiri body of AFM semwiri mkuru weAFM that as we have come forward, sezvamauya kumberi let this be a sign ngachive chiratidzo that you will stand kuti muchamira here this evening, pano manheru ano giving AFM international assurance muchivimbisa AFM International that as different countries, kuti senyika dzakasiyana siyana you're standing here tonight. kumira kwenyu pano manheru ano It's an assurance that you will submit chivimbiso nechisimbiso chokuti muchazvideredza to this leadership that we have elected to lead us the next 3 years. kutungamiriri uhu hwamasarudza kuti utitungamirire kwamakore matatu anotevera Secondly, chechipiri that you shall pray and support kuti muchanyengetera nokutsigira for them to accomplish kuitira kuti ivo vazadzise the assignment that you have given them. basa iro ratavapa Now, at this juncture, ngalesi sikhathi I'm going to request ngizokucela my seniors, my leaders abakhokheli bami to kneel here. abadala bami baguqe And lapha their mice will stand behind them. omama bazokuma ngemva kwabo Thank you for the pillows. ngiyabonga ngenxa yamaphilo Baba Chigani is the president of AFM International. ubaba uchikane umongameli we-AFM International Baba Mazire is the vice president. ubaba umadzire ngumsekeli wakhe Baba Mahlobo ubaba umahlobo is the general secretary. We are told very soon he will now be secretary general. ngunobhala jikelele And Baba Kusimile is the ubaba treasurer. ubuyisimile ngumgcini ngcebo At this juncture, ngalesi sikhathi I'm going to call the gray hair. nza kumema impunga The man who has come before us, indoda esanduleleyo and the Lord has still kept him here. uNkulunkulu wamgcina kwaze kwaba la To be a witness ukuthi abe ngufakazi of the things that they went through when it was tougher than it is now. wezinto abadlule kizo kusenzima ukwedlula manje But that as the fathers who came before us, njengabo baba abasanduleleyo they were faithful to their calling. bathembeka kubizo lwabo And that to this very night, ngakho-ke lintambama you know, they did give the baton to those who came after them.
banikeza isikotho kulabo abalandela ngemva And kwabo. it's a continuation Ikuqhubekela phambili to this very night. kuze kube ntambama. I'll request you, Ngizalicela wherever you are, omunye nomunye lapho khona if possible, uma usenza those who can stand to stand. laba But banelisukuma in fact, bame. let us sit for the sake of those who are far. Masihlaleni ngenxa yalabo abakhatshana Just to stretch your hand ukuthi selule izandla towards zethu this servant of God. kulezi nceku What zikaThixo. we are doing is crucial in the life of AFM. Esikwenzayo kuqhakathekile empilweni It's ye-AFM. not just another item. Ayisiso nje esinye isenzakalo senkonzo. This is, we are talking about the life. When you talk about the leadership of an organization, you are talking about the life of that Nxa organization. sikhuluma ngokukhokhela sikhuluma impilo And ye-organization. this is what we are doing. Lokhu yikho Let esikwenzayo. us cry unto God Masikhale kumlimo for this man, kulaba that God will give them health. ukuthi God uNkulunkulu will give them wisdom. abanike ukuhlakanipha God will meet all their needs. hlangane nezidingo zabo. And let heaven tonight Ngale ntambama be a amazulu witness ngabe of our ngufakazi prayer to God. wemikhuleko yethu kuThixo. As I pray with you, Pandiri kunamata pamwe chete nini. Baba Manyika will lay hands on them one by one. Baba Manyika bashaturika mawoko awo pamusoro pomumwe no mumwe And wabo. he is doing that on our behalf. Vari kuita izvozvo vakatimiririra isu. Let us pray. Tinamata. And Baba, please carry on. Our Father and our God, God of grace and God of mercy, we bow before the throne of grace. Heaven is a witness tonight. The angels of God are witnesses of what is taking place here in Zimbabwe this very evening with this men of God together with their families, whom, Lord, you found it necessary for them to lead this church from here on for the next 3 years. Father, we pray for your grace upon their lives. We pray for your mercy, for your strength, for good health upon them. That, Father, you shall protect them, and that, Father, they will lead this church, this great church that you have allowed it to exist amongst other churches. Father, there are still countries that we have to reach. There are still many souls that we are still to reach. But God, we need their wisdom. We thank you, God, for Frank. We thank you, Lord, mighty God, Father God, that you have given him to us together with Kahiso for times like this. And Father, I pray that you shall renew his strength, that he shall not be tired. But God, he shall be strong as a young man. You'll give him that strength of a young man. You'll give her that strength of a young lady, that they can still run many other years, even, Father, to raise other leaders. Father, we pray in the name of Jesus, together with his colleagues and their families. We bring them before you, and we are saying, God, in the name of Jesus, we humble ourselves when we bring your servants before you, God. Father God, you found it fit and necessary that this very night, this shall be the man of our time to lead this great church. We pray, Father, in the name of Jesus. And Lord, we thank you that you have given them as a gift to the church this time. And God, we pray, Father, that help us as AFM International, that we shall love them, that we shall listen to them, that we shall submit to them, oh God. Father, I pray in the name of Jesus, oh God, under their leadership, let there be unity. Unity that we cannot speak of. Let there be growth. Give us countries of the world under their leadership, oh God. Not that we will boast about it, but that we shall give you the glory and the praise for the good work that you shall do in us, through them.
In Jesus' name, we humbly pray. Amen. Give the Lord a hand of praise. Dumisa uNkulunkulu ngokushaya izandla. And just for a minute, Okomzuzwana I will ask us to stand just a minute ngizacela siphakame okomzuzu as a sign and we are saying njengesibonakaliso to them, ukuthi sithi kibo we submit siyazehlisa to the authority of your leadership, kumandla legunya that we shall lokukhokhela kwenu. pray for you, we Sizolikhulekela, shall support you sizolisekela in Jesus' name. ngebizo Give the likaJesu. Lord a hand of praise. Dumisa uNkulunkulu ngezandla zenu. That is not enough. I want something that will sound like thunder throughout this place. Ngicela senze inhloko enkulu kulindawo. And whilst you are standing, let me tell you something. Lisamile mangibheke lokhu kini. For Frank Chigani O Frank Chikane and George Maklobo, lo George Mahlobo. God has put these men together many years ago when they were still young men. uNkulunkulu wabahlanganisa kudala besesebancane. And no one knew Akulo esazi that he was preparing them ukuthi wayebalungiselela for a time like this isikhathi esifana nalesi. to be saving not just AFM South Africa, Bangakhokheli AFM South but Africa AFM kuphela International. kodwa AFM umhlaba So wonke I want to jikelele. say to Frank and George, Ngifuna ukuthi kuFrank lo George it's not about you, it's akunani not nani about us, akunani lathi it's about God. kodwa kuloko kwenza ngoThixo. And God has given you men Mari akupaiwa to stand with. wamire nene. We salute you, we Tinokuremekedzai, love you, tinokudai, we receive you tinokugamuchirai. as our fathers. Sana baba vedu. There are gray hair people there, but you are our fathers. Kune vachena musoro asi muri vana God baba has vedu. given you that status Mwari vakupai chimiro ichocho at times like this. panguva dzakaita sedzino. Can you give another hand? Tipe kumwe kuombera zvekare. At this juncture, Panguva ino I have done my assignment ndaita basa rangu. and I'm going to give over now Ndichadzorera nguva to the father of this church. kuna baba vekereke ino. God has given him that status, not himself, not us. Mwari ndo vapa chimiro ichocho And, kwete isu and he kwete should not shy away havafaniri kuva nenyanzi when we call him our father. kana tichiti ndi baba We vedu. have a father in heaven. Tina baba vari kudenga That one we know. izvo avo But tinoziva God has given us a father asi Mwari vatipa to baba lead us. kutitungamirira. And Baba Manyeki, Baba manyika come sir. uyai baba We thank you tinokutendai for this gray hair. nokuda kwevhudzi And we jena know uye tinoziva Baba Mvenge in spirit is with us. Although he may be resting because he's baba not well, mvenge in spirit pamweya is vane with kunyange us. vakazorora And also Edgar Geschwend, na Edgar the Geschwend man whom God has kept up to now. murume akachengetwa namwari kusvika zvino. His heart is with us, Mwoyo wavo although unesu he's in South Africa. kunyange vari kuSouth Africa. And I take cover under them ndinovanda pasi as pavo a young man. so sejaya I have done this assignment ndaita basa iri under their covering. pasi pokufukidzira kwavo. Thank you, sir. Tinotenda baba. Hallelujah. We thank the president. May God bless you. Tinotenda mapresidents Mwari akuropafadzei. We're going to release Bomama Tichasunungura vana and baba. remain with the office bearers. Tichasunungura vana amai tosara nemaoffice bearers. They can remove their pillows. God bless you. Munogona kubvisa mapilo Mwari akukomborere. Now, we're going to do a quick service Tichaita service nokukasika. and then listen to the word after, immediately. Tozoteerera shoko tapedza.
we're going to continue with the induction service. tichapfuura mberi nesevhisi yokukumikidza. Pastor Kwarapi has done everything. Pastor Kwarapi vaita zvese. And so we're going to call Tichadaidza those who have been elected avo vasarudzwa kana kuti vakasarudzwa as leaders of the Sisters Fellowship Women, sevatungamiriri kubandiko ranaamai, the youth, vechidiki children's ministry, nevana vadiki, the Association of Theological Institutions, vatanidzwa wezvedzidzo yebhaibheri and the Business Forum. nevezvemabhizimusi. As they call your name, Pavari kudaidza zita rako, just come and stand over here uya uzomira kuno. and we'll induct you together. Tobva takukumikidzai mese pamwe chete. Thank you very much. Ndinotenda chose. We will start with the children's ministry. Tichatanga nevana vadiki, utungamiri hwevana vadiki. We are aware that the newly elected chairperson Sarudzwa kuva mutungamiri wavo had to go back to South Africa tanzwa kuti adzokera adzokera kuSouth Africa nokuti zvanga zvifanira kuti adzokere on a mission I requested him to do. nebasa ratakakumbira kuti aite. So I'll just mention his name, Ndichadaidzira zita rake, but he is not here. asi haasisiri pano. He is Advocate Sam Shabalala. Ndiro zita radaidzirwa. And the vice chairperson, Tevedzeri wake, I'm going to ask him to ascend to the stage. ngizocela umsekeli wake aqanse eze ngapha phezulu. Reverend Shadrach Chipunga. Fundisi Shadrach Chipunga. I think we can do without interpretation. Eh? Yeah. The secretary, I'm also going to request him to come to the front. It's Pastor Gideon M. Modise from Botswana. The vice chairperson, Reverend Shadrach Chipunga, is from Zimbabwe. And Advocate Sam Shabalala is from South Africa. The treasurer of the children's ministry also left with Pastor Shabalala, so he's not going to be coming to the front. He is Pastor Alfred Koza. I will now proceed to the AFMI Youth Department. In the AFMI Youth Department, the chairperson that was elected is Pastor Sizwe Mlojwa from South Africa. And his vice is Pastor Clever Gomba from Zimbabwe. And the secretary is Pastor Nahashon Maina from Kenya. And the treasurer is Pastor Cornelius Kachere from the United Kingdom. We will proceed to the AFMI Sisters Department. The chairperson is Mrs. K. Chikane from South Africa. The vice chairperson is Mrs. W. Morefu. The secretary is Mrs. M.J. Mashobo. The treasurer is Mrs. F. Matekwe.
will now proceed to announce those that were elected as the committee for the AFMI Business Forum. The president and managing director is Pastor M. Mwahludi from South Africa. Let's put our hands together. And the deputy president is D. Norupiri from Zimbabwe. The secretary is Pastor M. Mohokwane from Botswana. And the treasurer is Joseph Nganga Munyua from Kenya. And the marketing sales director is Brother Andy Nsimundele from South Africa. And the financial director is Mr. M. Nkhabu from South Africa. I think the two are not in here today. The last committee I would like to call to the front is the Apostolic Faith Mission International Theological Education Association, AFMI-TIA. The chairperson is Dr. Dennis Erasmus, Zambia. And the deputy is Pastor Lovejoy Chabata, Zimbabwe. And the secretary is Dr. Martin van Niekerk, Namibia. And the treasurer is Dr. Moeketsi Mokhomotsi, Botswana. We are going to request the former office bearers to come and help us. That is Dr. C. Murefu and Pastor B. Mahana, if they can just come to the stage. At this point in time, I would just like to grab the gap and request all presidents of AFM churches that are here to stand. Would you please stand and just remain standing? If your president is not in, let's have a representative. And I'm going to ask that as soon as we are done here, then Mrs. Madzire and all overseers, spouses, and the hospitality and decorations committee will then move and give the tokens of appreciation. There will be no speech, they will just give it to them. Thank you.
You can be seated in the meantime. We're going to pray and induct all these leaders who are before us. Because of time, I've asked my fellow office bearers to remain, to lay hands on them, and our outgoing office bearers to assist us in this ceremony. I'm going to pray, and then we'll lay hands on them. Heavenly Father, we thank you that you do set apart leaders for a special ministry at a particular time in their lives. As you've selected those who are before us, Lord, we ask you to be with them and fill them with your Spirit. Give them special gifts to be able to execute the responsibilities they are separated for. Be with them and accompany them throughout this time. In Jesus' name, amen. Can I invite a few of the worship ministry to come on stage and do a couple of songs, please, as the prayers go on. God bless you. Oh, bless me now, my Savior. I come to bless me now. Hallelujah. I come to bless me now. Bless me now, my Savior, as I come to you. Bless me, oh, bless me now, my Savior. I come to you. Bless me now. I kindly ask all the presidents, please, all our presidents or AFM International.